Hello good people, murise kwese kwamuri. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint. So inzwaika mugore gore rekuvaka hatisi kumira ipapo, handiti igore rekuvaka. So kana uchingovaka imba yako pane zviri kusirwa nevanhu vakawanda but zviri kufanira kuitwa pamba pachona zvatinoda kuti tinge tiri tinotaura panapa. Nhasi ndamira nemwanasikana, handiti ndina vatete vandakamira navo panapa vane kampaniwo yavainayo yatiri kuda kuti tinge tiri tinointrodusa kwamuri. Muri sei? Tiri right Uncle Makadini. Tiri nani? Kuri seiwo kumabasa? Aiwa mabasa ndiwaya. Handiti? Yeah. Beta. Chekutanga vangada kutanga kuziva kuti tiri kutaurawo nani uye zita rekampani rinonzi chii? Okay, ndonzi Patience. Company inonzi Profusion Engineering. Alright. Imi muri chii kukampani? Ini ndini muridzi wecampany. Alright. Ndimi motori director? Yeah. Aiwa, tinotenda Patience. Alright. Patience, chimbotiudza wane nguva yakareba sei uchiita zvemagatazi? Tane 2 years. 2 years? Tiri muindustry. Wow. Saka zviri kutofamba? Aiwa, zviri kuita. Handiti? Yes. Kana makutobata macontracts mahombe kudai zvikureva kuti basa riri kufamba? Aiwa, ndimwari. Tinotenda. Alright. Mungatitsanangurira kuti munoita nezveProfusion inoita basa rei chaizvo? Okay, Profusion tinoita ma-seamless gutters. Alright. Seamless gutter igata rinorana kubva kukona kusvika kukona. Tinotogadzirira pasite, totora nemushini togadzirira pamba ipapo, then tofita toinstalla. So we do fix and supply. Alright. Yema-gutters, yema-pergolas, yema-awnings. Ma-awnings ma-doorcap anoiswa pama-doors. Alright. We also do waterproofing yema-decks. Alright. So in short ngati ndo zvatinoita. Ndo zvamunoita? Yes. So magutters ndo api? Ndo awa? Magutters ndo ari padenga, ari kurana ari straight. Then aya anodzika anorasa mvura aya anonzi ma-down pipes. Ma-down pipes. Alright. Kureva kuti mvura yese inenge ichinaya, panonaya mvura inowira pamusoro pemba, haichangorashiki. Yes. Yako munoigadzirira nzira yekuti ifambe nayo? Exactly, kuti iraso zvakanaka, isauraye ma-fisher boards, isauraye madziro, then painodzika pasi apa, as you can see shoe iri kuidirector far away from the walls. Zvinoita kuprotecta foundation yemba. Alright. Kuti mvura isanyanya kuzara ichipinda mukati ichizona affecta foundation yemba. Alright. Also zvino createwo ka smartness pamba kuitira kuti mvura inongodirectwa ichidi ichitobuda ichitobva pamba, hazvichaita kuti pamba pave nemadhaka nemazimvura akawanda wanda. Alright. So pane nyaya imwe yatakambonzwa, nyaya yewater harvesting. Zvinofamba sei? Haasiriwo futi here kuti munokwanisa kugadzira nenzira yekuti mvura iyo inogona kutonzi ipinde mutengi, because mazuva anoona mvura iri kunetsa pamwe pacho haisi kubuda mutepi but mvura yonaya yakawanda. Zvinoitigoneka futi here? Yeah, it's very possible. Vamwe vanoita plumbing pazasi, so down pipe rinongosvika rakangonanga pane plumbing ipapo ichitodirecta ichienda kune tengi. Alright. Yeah, vamwe vanoisa matengi pasi, vamwe vanoisa mudenga. So it depends nokuti client inenge ichida kuita sei, but water harvesting itori very possible. Munotozviita futi? Yeah, we do that. Alright. Kune vanenge vachida kuitirwa basa iri, mati munotouya nemushini motogadzirira pasite. Yes. Lese umwe anoti aiwa ndiri koBulawayo kana ndiri kuHwange, munosvika hereko kana muri kuendera maRarare? Kwese tinosvika. Hatina kuti ukatisviki. Kwese tinosvika, Bulawayo, Victoria Falls, Mutare, Chiredzi, kwese tinosvika. Munosvika kwese? Yes. Alright. Saka munobatika papi? Okay, number dzedu isusu dzinoti 0783 950 924. Alright. Kana kuti 0712 220 886. Alright. So guys, ndofunga muri kungozvinzwira chatiri kuita kamugore rino iri, tiri kuti vanhu ngavavake, vavaka voita kuti dzimba dzavo dzinge dziri dzinonatsoshongedzwa kushongedza misha uku, handiti mvura ichangorane nepese pese, yadha ichaite machapwi. Pane vamwe vanhu vanoita yadha yekuti panotoita sepadhemu, ndo zviri kugadziriswa panapa. Also sezvamanzwa kuti foundation yenyu haizoaffectwa because hapachapinde mvura yakawanda muside memvura. Mweziva mvura kana yakanaya inenge ichiyerera, unotonatso isusu kwedu tinotoisa mabuckets nemadrum maside, wotozoona kuti dhramu ratozara kapa
Wotozoona sometimes 60 liters yatozara, 20 liters yadi yazara nekakona 1 chete kanzvimbo kadiki diki. So mvura yese iyoyo ichicalculate kuti mvura yese iyoyo ndo inenge ichitenderera payard pako pese. So mabookings enyu akamira sei? Mataura yenyu phone number, but munoita here kune vamwe vanogona kuti isi tine nemba yedu asi tiri kunze kwenyika, vamwe wobva wati aiwa isi toda kuitirwa but tiri kure. Munogona kuvaitira here vakadaro kana munongoda ripo panzvimbo? No, tinoita. As long as tawirirana. Tinoita futi ma-site visits. Alright. Then unogona kutumira pafoni tokuitira quotation. Alright. For vari kure vanogona kuti inini handina plan padhuze. We do site visits. Alright. Yes. Motoita basa. Exactly. Musingadhure stereki handiti? Aiwa. Asi muchiita quality. Exactly. Aiwa, tinotenda. Aiwa, ndofunga mangozvinzwira kana imba inga isati yane izvi. Kudhara ikoko kana imba isina magataza ndezvekudhara. Chimanje manje kana uri kuda kufambirana nevamwe, panotaurawo vamwe vane dzimba dzavo pavanenge vachitaura, unofana kuisawo zvinhu zvakadaiwo. Kuitira kuti ukaita vaenzi vakasvika kuchinaya vasanayiwe vari padhoo pako, unofana kuita izvi handiti. So ndozvandandiuye zokuratidzai ibasa rangu, kukurudzira vari kuvaka, kukurudzira kunyange nevasati vatanga kuvaka kuti gara uchiziva zviri kuitika, usazonyanyosarira stereki pazvinhu zvakadai. Regai ndikusiyei pari zvino. Thank you very much nenguva yamatipa yekumbotiradzawo basa renyu. Thank you so much. Tinotenda. Zita rangu chinzi Uncle Saint. For now tichiti much love and God bless you all.